what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Zimbabwe imanya dakabatesa Sekuziva kwamunoita, sekunzwa kwamakaita, sekuona kwamakuita zvakare. Hondo yechimurenga kuti ibudirire yakarwiwa nevakomana nevasikana vakange vakabata pfuti. Asi ipapo kuti hondo ibudirire, vabereki vana Mujibha nana Chimbwido vakaitawo basa guru rekubatsira makomboredzi kuti hondo iendere mberi. Nekudaro sekuona kwamunoita, tiri kufamba kunzvimbo dzakasiyana siyana dzakawanda uko kwatiri kutaura nemakomboredzi, tichitaura zvakare nevabereki, tichitaura nana Mujibha nana Chimbwido nebasa ravakaita panguva yehondo. Nekudaro pazara nhasi tiri kuno kwaMutoko zvakare, sekunzwa kwamakaita Mutoko ndoimwe yenzvimbo dzakatsviriridza kana vachitaura kuti dzakapisa hondo. Tataiwa, regai timbonotaurawo nana Chimbwido kana nevabereki vaikoko tinzwe kuti hondo vakaiona sei, chii chakaitika panguva iyoyo kunzvimbo yavakange vari. Amai, makadizvi? Tiripo, makadizvi. Ambuya anyasha, ndizvo? Ya, zvese kana. Chero, ambuya anyasha kana ambuya DNJO. Aiwa vazukuruti. Uzukuruti? Muri vazukuru vangani? Vazukuru? 6. Ko zvizukururwi? Asa zvavo handiti? Aiwa, zviri kuuya. Handiti aiwa, tinotenda Mwari. Nzvimbo yatiri nei kunonzi mubhuku raSabhukwani kana kuti maHeadman ani? Munondi Machingamuka. Sabhuku Nyamuda. Chifu Mutoko. Handiti? Muri tizvara chimunomhereka kuti makauya nekuroorwa? Aiwa, ndakauya nekuroorwa kwangu kuDarwen. Kwenyu kuDarwen? kuDarwen papi? Kuchesa panyama ubogo. Uko? Ndokumwe kwayakapisa kaiko? Ndoko iyoyo muno maMutoko handiteiziva. Ndinotoziva iyo kuDarwen. Handitika? Ngatitobvisai bhachi remaMutoko tiende kuchesa. Handitika? Saka nzvimbo yamakakurira kuti yamakazvarirwa nemhuri yenyu kuchesa ikoko ndepanonzi kwani? Panonzi paTavashure. Tavashure. Pafarm 451. Ndo papurazi rababa vangu. Handitika? Ndo pamakaberekerwa? Ndo pandakaberekerwa. Makaberekwa muri vangani mumhuri menyu? Tiri 9. Amai vamwe chete? Naamai vamwe chete. Hai, vanhu vakuzvava vakudhara? Vaibereka. Vaibereka. Makazoita vangani? Ini ndine 4. Ndine 4. Kutotadza kupfuura pahafu. Kana. Handitika? Pa9 makanga muri vakomana nevasikana vangani? Musikana ndini chete. Vakomana 8. Saka vantu makajaidzwa ka? Aiwa, ndakujaidzwa. Ndokuti vanhu vakomana vese ava. Aiwa, mai vangu vasingadaro. Vaingobata mwana semwana, mukomana musikana zvimwe chete izvo. Handiti? Ndokukurira papurazi? Ndokukurira papurazi. Makawana mukana wekuenda kuchikoro here muri kupa? Ndakaenda kasvika grade 7 udofoka ndo hwaingodaro. Handitika? Aiwa. Ndoza sekutaura kwandaita kuti kuchesa kumaDarwen ndokumwe kwakapisa hondo. Muchiri kurangarira ambuya anyasha, magandanga kana kuti makomboredzi akasvika kumusha kwenyu makore api? Gore ravatanga? Ipapo sezvo
hangu ipapo pokutanga handinyatsopaziva nokuti yakauya tichiri vadiki. Tichiri vadiki saka handina kuziva, asi kuzopera kwayo ndokwandakazoenda kuziva. Kuzopera kwayo kupa makazotangira kuziva kuti zviri kuitika munomu ihondo zvii zvakanga zvichiitika muchesa? Pakutanga kuti ndizive kuti ndo vanonzi maComrades aya akasvika kuri kuma5 vari 2 vaive nepfuti yainzi LMG. Saka vakasvika vari 2 ivo kusvika kwavakaita panemba pedu pane gomo riri kumabvazuva munenge pachipapo paitiwo nemasoja aivo mugomo. Saka kusvika kwavakaita vangosvika ndokubva vagara pavakanga vakagara vakadana vana baba nana mai vakati munotiziva here? Vakati aiwa kwete hatikuzivei. Zvikanzi kana muchinzwa muchinzi magandanga tisu iyi pfuti yedu inonzi LMG. Handiti muri kuona ine dende pasi apa? Vakati saka isi taizvinzwa tiri mumbawo tichingoteererawo. Saka vachingobva kutaura kudaro munoziva vanga vasingaoneki vaingoenda vachangobva pamba pedu vachingoti tabva ndopakabva pabarika pfuti manje. Masoja aya atoona kuti vanhu vaya vari kubva apa pakarira pfuti zvokurira pfuti zviya asi hapana kana comrade akafa vaingotu vakatobuda ivo vakasara kutoridzai vatoenda kare kare. Saka vadaro vatoona kuti vabereki vatoona kuti zvatoipa izvi vakabva vatomhanya nekuti kwainzi kumatitima kana kuti kujawara ndokwaiva nekembi yemasoja. Vakabva vamhanya kuenda kupi kunoripota kuti kwangu kwasvika magandanga ndozvaitika izvi nokuti ndozvaitodiwa izvo zvemaComrades nguva yacho iyoyo. Aiwa ndobva vazouya vakauya vakatsvaga vaitsvaga nemudzimba mesi nyangwe papi seri kwebhaketi masoja aingotsvaga atingofame kuti vaiti tunhu tudiki diki. Saka ndokuziva kwandakatanga kuona kuti ndo maComrades ari kurehwa anonzi magandanga aya. Ndobva wazomboenda zvokuenda zviya ndokuenda ndingati apa pa72 aiwa 72 pa76 ndopavanenge pavakazodzoka manje vawanda zvokuwanda zviya. Saka ndopakazororwa hondo manje. Mamati kure manje? Ndakuziva ndakufamba takuya asi taita muza kana chinhu chikaitika munzvimbo soka hondo iyi yakapera yakunakidza. Yakapera yakunakidza nokuti vaiti vakasvika nyange daita wakatsamwa comrade akasvika wakatsamwa iya munonzwa vachiti murari vaiita. Saka isakati akupota chiteera maComrades manje tichiteera maComrades manje ivo vakaona kuti kwateienda hakuchaiti votidzosa. Tichidzoswa kumba tichiteera tichidzoswa kumba tichinzi bikai sadza tichibika sadza wachai tichiwacha takangowanda kudaro. Saka hondo yakarorwa muchesa hazvisingaiti. Saka imwe hondo yamunoziva kuti yekutanga ndozoti dzakarohwa dzakawanda semunhu anga abva zera kuma76 koko 77 yamuchiri kunyatsorimba yekutanga yamunoti apa pakarwiwa zvakafamba sei? Ipapo pakarwiwa zveshuwa pakafiwa. maComrades akanga ari kugeza padhuze paiti isusu pakapari pakati pedu nerwizi painzi kujawara. Saka maComrades akanga achikuita sei achigeza. Saka mungoziva kuti vatengesi vangu variko. Saka ndo pakaenda vatengesi kunotaura kuti pana maComrades ari kugeza. Shuwa pakabhombwa vachigeza ndobva kwafa 9. Saka vafa 9 kudaro izvozvo ipapo ndo pandakandakaita grade 7 grade 6 yanjazi grade 7 ndo patakaenda kuchikoro mangwana acho. Munongoziva hashuwa hondo yairwadza ndo pakazoti takuenda kuchikoro zvikanzi musaenda neikoko uyai nokunomuona hama dzenyu dzemune muchibikira muita shuwa vanga vakaita raini kudai. Vakaita raini vakanga vabhombwa tikavaona kujawara ikoko. Ndo pandakatanga kuona kuti ei ndokufa kunoita vanhu naiyo. Kubva yapera iyoyo ndokuzouya imwe futi yakaita kujawara futi ukoko
yakanga pari iwa yanga madzakutsaku ainzi maguzira randiti ndo vakazoita imwe hondo futizve pakafa futizve makomurezi zvisingaite ndobva vauiwanawo futi pachawara pachikoro vakadana vabereki vachikokoredza vabereki kuti uyai muone chi vana venyu vamune muchibikira chi aiwa tikavaona vana matambanadzo vanani ati ai ndopafira vana matambanadzo apa ndopafira chi makomuredzi esaya aiwa ndobva zvazopera saka maitovaziva vacho mainzi ava vamwe taivazivandakavabira vamwe taitovaziva kuti vana matambanadzo avo matambanadzo atofa apa taivaziva vamwe asi zvazvisingaiti kuti udire kuti ava ndivananingi kuri ngoti hativazivi ndobva yazopera iyoyo ndobva tambogara ndobva tatorwa futi namakombezi kuti yaimubike kwainzi kunyajenji kunyajenji kana kunyakasikana nzvimbo dzaisi munhu agara kuno kunda kutokangana kuti ndobva taenda kudaro makomuredzi akabva aenda kurodhi kunoita ambush ndobva vabata mota handikwaiva nemota dzainzi dzokwa dzechingwa ndobva vatora vabata mota yechingwa iyo saka makamina mumwe mudhiye aivemo maine madhiye 2 saka ivo havana kuziva kuti mumwe mudhiye asara mune mudhiye motokari masaramo ndobva vabata 1 ndokuuya naye kumba kuya kwakuine vako makomuredzi isusu vana chichi aiwa chingwa chiya chotutunurwa vaenda ivo vaenda makomuredzi manje uya abuda aenda uya mudhiye uya anotaura kuti kune mota yatorwa pane mudhiye anga arimwo atorwa mumwe wedu wandandinaye atoenda munongoziva ndo zvaidawo kavarungu ndobva vati ndifamba nemoto vachifamba saka panobikirwa panooneka vakaona utsi uye futi vaigara makomuredzi vaita zvefodya saka fodya ndodzavakanzwa vakatanga kufamba nevetsoka saka vetsoka vauya vachitenderera ndobva vaona kuti apo pane makomuredzi apo pamba pevanhu mungoziva hondo yanga isina tsitsi mufunge ndobva pakauya ndege kainzi karumanya kaya kaione buri mumashure so ikako kajeti ikako vanhu vakavarairwa ndokubva vangosvika kachirova neimwe imba ichibva yaningirika utsi yabaka ndobva pafiwa vana veipamba ipapo pakafiwa ne 2 here kana 3 hanjaziti vepamba ipapo chaipe saka asi handina kukuvarira ipapo takavoti handina takabuda ndobva tazoenda kwatakaenda zvikanzi namakombezi chidzokerai kudzimba dzenyu ndobva tadzokera kumba kwedu madzakutsako handi ari kumakembi ndobva anzwa kuti kune vana vaita se vanga vari kwabhombiwa vamudzimba dzavo saka ndobva akazofambawo madzakutsako achitora isusu achiita sei ndobva ndakaenda mukembi yemadzakutsako tapinda imo muya musi watatorwa uyoyo makombezi obva ateera zvikanzi burisai vana vamatora saka manje kuteera kwavo kwakuri kokubhomba zvikanzi tinotoziva vapedza zvikanzi tatoziva kuti takuvadza vana tachifanira kuisa malendi mainzi murodhi hatichaisi nekuti vana vamatora takuvadza vana vasina mhosva saka kwaiva kwakunhoro manje inonzi nhoro pakwava kune madzakutsako ndobva ndakazinge ndakuvarira manje ikoko ndobva ndakazotorwa ndichienda yanga ya79 August ipapo ndoti munyatsotsanangurira zvaiitika ipapo nemukuzonzwa kuti ndakuvara pakabhombwa ivavo ya zvavaiita mukembika vaichera zvimakomba zvokuti munovanda handiti nemaop akanga vakaisamo apo kuti vanoona kuti magandanga ayo chichi ayo saka manje vauya makomuredzi vakatanga kurova paop paiva nemunhu aivepo saka adari takabva tamhanya manje kupinda mumakomba muya saka tapinda imo muya bhuzi rakasvika rova panenge pane vana avo pavari avo indirise panapa saka ndo rakabva randikwadza makumbe iwayaya
zvokuti dai tongoti kutenda Mwari dai rakarovera sekoko uko nokuti rainzi rikabva riri sekoko rinouya nesipawa yakanyanya zvino rakarovera ndiri padhuze saka ndakazongwa zvokuti pamwe ngai ndakatofa kana ndinga ndakatodimbuka makumbo ese saka ndo pakazoita kuti honde imite ipapo saka ndipo makamona rakabva rani patakurovai kumakumbo rakabva ndirova makumbo aya makumbo andirova aisa zvokuti dai yanga iri senguva inoika ndifunga inga ndadimbuka nokuti kutaura chokwadi kwakanaka nokuti nguva ino hakuna mishonga saka izvozvi muri ipapo mutorwadziwa handiti muri ipapo marohwa vanga muri kukembi mini madzakutsako handiti vakadzinda kwavari kana kuti vakauya kwamuri vachiti chii madzakutsako anga achiorimo mukembi umomoka saka vakasara vache vavo pakanonzi pakaranda hospital paigara vamwe saka ndo vakazouya nemotokari kuzotitakura vakuvara kwaiti isitakuvarawo madzakutsako akuvarawo ndobva tatorwa asi vakatoshedzera kuti hatisi kuisa zvimbambaira murodhi nokuti vaiti vakabhomba pakembi veisa zvimbambaira murodhi kuti mota kana dzopinda dzobva dzadhura dzobva dzamufa saka ivo vakatoshedzera kuti hatisi kuisa nokuti taziva kuti vana ndo vatadi vatakuvadza chedu taida kuti vana vabude chete saka ndobva mota dzauya ndobva dzatitakura ndobva taiswa paDarwen Darwen izoti hatizvigoni ndobva taiswa kuHarare hospital ndokwatakazoenda kuHarare hospital asi honde yanga ichiriko takasiya honde ichiriko zvokuti pamba pedu isusu pamba bangu inini ndo paigara makomrades manje nokuti paiwa negomo vakanga vakuda kuita opiwa iitawo masoja ivo vanga vamugomo vachionawo saka saka ndokutakurwa ndokuenda kuHarare hospital ndaenda kuHarare hospital ndobva ndanzi pakusaina mwana mudiki uyu haakwanisi kusaina toita sei vabereki vacho kune hondo saka pakapaine mumwe dhokota ainzi dhokota Mashaya Mombe dhokota Mashaya Mombe yeye ndiye akaita vabereki vangu ndiye akati chaita chese kana akafa kana akaita sei regai ndisaine nokuti mwana haangafi tiripo ndobva asaina dhokota uya ndikambonzi ngaende kwekwe akaramba akati kwete haendi kwekwe kana aenda kwekwe anozonoonekwa nani ngaagare muno saka vabereki vangu vakazobvumidzwa manje nemakomrades kuti potai muchinda muchinoona mwana ende vakanga vatoti kana maenda muchigona kubuda naye budai naye tiinde naye kuMozambique vabereki vangu vakati kwete hazviite nokuti dzicharira pfuti mbwa mamukanda pasi usara achiurawa ndiye imi matiza nokuti honda haisi yekumirira kuti takatakura munhu pamastretcher bed zvavo zvaita zvematanda izvi saka zvava zvisingaiti kuti vazonditakura vobva varamba ndobva ndagara muHarare muya ndobva ndazochinirwa kuti nhoi vachingotaura chiti kuti ngaauye kusvika honde yazonzi ceasefire ndiri muchipatara ndobva ndazoti isati yanyatsopera vasati vapinda mumassembly points ndobva ndambotorwa nehanzvadzi yangu kuchinhoi kukaroi ndobva ndaenda kukaroi kuya ndobva yashedzerwa ndobva yavatumira shoko kunzi mwana ngaauye ndobva ndaidzoka kumusha kuDarwen ndobva ndazoenda kuMarymount kwakune assembly point ndobva ndaenda kuMarymount kwakune makomrades kuya ndokwandakazonorapiwa kuti ndizoita kuti ndifambe ndichizobva ipapo makomrades achichinjwa achiuya paRushinga ndichizoyawo paRushinga ndavaingofamba neni vachibva vazoya neni paRushinga ndobva ndarapiwa paRushinga aiwa bva ndakiti araiti vakati mishonga iyi opota achingoenda mumahospital achinorapwawo ndokuona kwatakaita hondo tingati muchirememba makagara muchipatara kwemwedzi mingani ndakagara kubva 79 muna August saka ndoti September October November December January yanga yasisify akamazikomreza amassembly points January February March ndobva ndakazouya kuMarymount saka ipapo pane vamwe here ana chimbwido vamunoziva kuti kana kuti vana vakatsakatika ipapo hapana kana mwana akafira ipapo
hapana, asi pane mumwe musikana wakakuvara asi ndasingazi kuti ndokupi musikana iyi. Aiwa, handina kuziva. Makagara mise muchipatara kana kuti iye akanga angakuvara mbichana, saka akangosara ari muhospital yepaDarwin, ini ndichiendeswa kuHarare. So Dr. Mashaya Mumbe, vaiti unofanira kurapika sei kana kuti chii chanyanya kuitika paronda rainyu? Nokuti vamwe vanobva kuti kana dai ngaridimburwe zvazodai muchinzwa vachitaura imimi Dr. Mashaya Mumbe vaiti chii? Pakutaura kwavaita, kutaura kwazvaitwa, madhokota aiti anyaya kuvarisa anofanira kudimburwa. Apa ndo pandainzi daenda adimburwa apa. Saka akati haakana haadimburwi, ngatiitei, ngatimurapei. Aiwa, kudzimara ndarapwa, aiwa, zvikanzi maronda apura manje aya. Ndobva ndaiswa plasta manje ngekuti bhonzo repapa iri risimbe nerakabva apa. Handi mega munogona kuti pane bhonzo riya iri repapa iri, handi mutongona kuti hapana. Ndobva vati aiwa, saka ndokurapwa ndakazoita. Vakaramba, saka vakavati handisi kuda kuti abude kuti aende kwandisiri, ngaarambe ari pano chimuona zuva rega rega. Muri kuchipatara maitosanganawo nevamwe vaitobva kune dzimwe nzvimbo vakakuvara? Chaizvo, zvakanyanya, masoja, makomuredzi, ndaitoaona. Mainimbofunga kuti hondo inoperera muchipatara? Muchipatara tichiri kupinda ndakasingafungi kuti hondo inopera. Taingoti pamwe ndokutoparadzana navabereki vangu ikoko, asi nokuzouya kwaita vabereki vangu vachitaura mamiriro akaita kwedu, ndo akazotipa kushinga kuti inopera. Handiti ndazva muchiti hondo yakanga yakunakidza payakanopera? Kana kuti takata kuinda chinotamba mumakombezi vachiita murari wekuti vakaimba vangasatonyavhunduka vakuti kune masoja. Kana isusu vana kuti zivo kuti ihondo iyi yekufa iyi, zvaka zvatobuda asati yambozviziva. Ndakazozvipepuka takuvara kuti hondo iya ndiyo iyi azotikuvadza. Saka makomuredzi amuchiri kurimemba amaita nawo mambori ikoko anga vainza nakomuredzi? Vana John Chabaya, vana John Tapera, vana GG, vana Nhunzvatunzva. Iye zvino ainzi ari kunhunzvatunzva, ari muHarare umo, handichazi kuti ari kupi. Vakawanda. Ndivo vandoziva. Vana John Chabaya vo ndo vakanana John Chapera ndo vakanga vaitiwo madhisi vomomo, vana detachment commander vemomo. Asi kuzwa kwangu vapenyu nokuti ndaitombonzwa fanike yainzi Nhunzvatunzva iyeye. Ndaona hanzvadzi yangu yakazoshayika hayo gore rapera. Anga ari detachment commander futi weningi aitontaura kuti wanga achifariswa nakomrade Nhunzvatunzva kana akafona. Hanzi ari KG6. Right. Hondo yapera, mafamba nemakomuredzi vazoona kuti chironda chinenge chanani, ndibva vazokusiyai. Makatanga upenyu hwakaita sei mane maronda kana kuti mavanga ehondo resununguka? Kandirwadza, ndakanga zvichiri kurema nokuti ndakanga ndichifamba nemadondoro. Saka zvaka zvichiri kurema kufamba dodi. Mishonga ndakambenge ndichiri kupuwa mishonga. Aiwa, ndaitoti kana dai ndikatuma munhu nekadhi ukaranda, ndaenda ndichinopuwa mishonga iyo. Vakazodzimara, munongoziva kuchinja kwakangeta nyika kuti marungu aya vakazenge vakuramba kupa mishonga manje kuti vantu vakanga ari magandanga aya hatina mishonga yacho. Ndovanda mishonga, saka ndakanda kungotenga zvangu kusvikira nanhasi mishongayo, nokuti izvo ndakazobatwa shuga neBP. Saka ndiri kungotenga. Saka ipapo pachironda pagumbo munoshandisa mishonga yakaita sei endine inokulastai kwenguva yakaita sei endinenge ichita marii? Pamaronda apa handingazi kuti ndinoshandisa betadine. Nemabhandiji acho ndiye ndichitenga. Shuga yakazouyawo shuga, ndatone 4 years ndane shuga.
nebp. Saka ivo vanodhokota vanoti bp yakakonzerwa kubvira kwamakatanga kukuvara, kufunga kuya imi makafunga kuti yakatanga izvi, aiwa bp yakatobvira kare, asi kuti yanga isati yadi yanyengeteka zvayo. Saka zvinombonditi ndikati fungei ndichiona nemari yatiri kupuwa yacho, ndinobva ndambofunga. Saka sinongoti ndo hondo yacho. Sekutaura kwaita chiremba kuti no bp yakatanga nekufunga kubva kumashure uko, maifungei makuvara panguva iyo? Kuti zvino ndakakuvara nditi ndakuvara upenyu hwacho handisi kunyatsohuona hunyatsoita kwazvo, nokuti mari yacho haina chairi kundibatsira, yakungoperera kumishonga, hapana chairi kushanda, hapana. Saka asi iye zvino hangu ndatongodzika kuti ko zvino ndingadii, asi hangu zvisi zvebp, aiwa inogara yakangoshuta zvayo, hameno kuti kwangokura kwayo, hameno. Matablets muchinwa zvenyu? Ndotenga. Handiti. Saka pasvondo kana kuti pamwedzi munoshandisa mari yakadii pakutenga betadine nemabhandeji? Ndingati izvo ningizvi kuti ndingaziva kuti imari, nekuti ndinongotenga mushonga wangu zvangu. Sezvo ndisati ndichanyanya kuisa zvakanyanya, ndikatenga chinenge changu chigubhu changu ichocho, mabhandeji ndogona kutenga kana 3. Sezvo uchiti akanga auda kudai havanyanya kuabvumira kuti azoramba achishanda, une uchingotenga uchitenga, yaudiko akazonyanya kushanda kudai vanoti anenge ane utachiona. Sezvo iri handiri mutoriona kuti ritori nyowani rauda kuti ndinotenga rimwe. Saka pamari handinganyepa, handitombozvitarisi kuti nditi mari. Chamunongotenga? Ndinongotenga, nekuti kana ndichitenga ndongoti eshuga, mushonga, mabhandeji pamwe chete, padhokuta mumwe chete. Alright. Saka ivo vana chiremba ndivo here vari kutaura kuti munofanira kungoisa betadine nekuvhara nebhandeji kana vachitaura? Vana chiremba kuti ndizogara nebhandeji iri, vakati pakapinda mhepo segumbu rakakuvara zvakanaka, uye futi bhandeji ndirokupa simba kuchi pagumbo kuti segumbu rakanyanya kuvara. Ndofunga mega mutozviona kuti rakanyanya kuvara. Saka vanenge vachiti bhandeji iri riwedzeredze simba nokubata kwarinenge rakaita. Handiti. Saka pandira kukumbira kuti tichitaura mumboda kuti muvhure chironda chacho, musikana achita sei achitora mozochivhara zvenyu. Kuti nyika yese ndionere ronda. Ndinoda kuti uone kuti mungabatsirike sei. Ingotorai aya newaya. Izvi kai newaya. Ndopana achibvunza paya kuti munenge muchirongwa mazotaura kuti hamunyatsoziva kuti mari inodiwa pasvondo pamwedzi inenge iri mari yekutenga mishonga yebp nemabhandeji nebetadine. Handidi hangu kunyeba, ndinganyeba hangu mwana hangu kuti nditi nekuti chokwadi ndo chakanaka, handina kuziva hangu kuti ndingotenga, asi ndotenga mwedzi wega wega. Mabhandeji ndiyo handingatoita se, handingambotodarika mumwe mwedzi, kuitira kuti handinchisunga ndapedza kusunga ndodii. Izvi chakatomuka chakatodaro musuno, kutotanga pamwe kutotanga kwacho, ameni. Apa pakatodai kutotanga kwaikanga tange chituzi. Handiti. Mararama nechironda ichi nemakumba yakwe takutoti kana kuti kubva 79 pane here rubatsiro rwamati mambowana kubva kuhurumende? Hakuna kana chimwe chete handina, kunze kwemari iyoyo yavari kutipa. Ndofunga ndiri kutambira iyo 170 ndiyoyo chete. Handina kana chimwe chete handina. Ndakambodawo kuti ndiindewo kuneutaura wokumakomurezi mangu kuti ndizvozvo zvinose munhu anga asiri kuno vanobva vaita kunge vakati zvachida semunhu akakuwarira uko uko ndo vaindiziva. Saka manje kunoku saka ini ndakabva ndangoramwa ubva ndangozvisiya. Handina kana chimwe chete chandakambopuwa kana handina. Saka rubatsiro rwamungade
takatarisana nemararamiro amuri kuita izvinezvi nderwei? Rubatsiro ndingadai kuti rubatsiro rwandaingopuwawo kana zvichiita vangandipa mari kana mari singaiti kana mishongayo, asi mishonga ndoziva kuti handichanyanya kushandisa zvakanyanya mishonga pagumbu. Aiwa ndichanyanya saka dai iri mari unovanawo kuti iye zvino mumunda wandakarima handiti uyu unoda vanosakura asi mari handina. Baba havasenzi, ndofunga iye andoziva mwana wangu kuti havasenzi. Vana vacho havasi kusenza, handi manzwa aitovabvunza kuratidza kuti havasenzi vari pano. Saka handina kana kutongopinda iyo zvikutoreka kutomupinda kuti ino ndodii kwakanyanya madhaka. Asi unoichingopinda kuti zvinondodii ndodyei ka 170 hakana kana handina kana uyu muzukuru wandinaye pano mumwe wandakanga ndinaye ndiye hama muchinzi wachibatwa kunzi uyu mwana mana matambudziko. Saka ndizvozvo zvinhu zvamakaramwa kuti mumboenda kune varwere vehondo yerusununguko mumatsananguriro kuti ndodambudziko randakasangana naro, poitwa sei? Aiwa kune vari munava zvakangofanira kuregera. Aiwa zvakangofanira kuregera. Ende kuti mudzokere uko manje nenguva yacho hazvichaita uko. Hazvichaita ngoti mheno ndingogara ndakadaro. Alright, saka kuno kurima muri kurima chi? Ndau ndingoona chibage. Pane nzungu. Tine nzuma nzungu. Kana mapfunde kana masunflower. Zvese tinorima. Handirika. Aya, ndira kutenda yambuya nyasha nenguva yamatipa. Regaiti nzwiri kana vari kuona vakasundwa vanokwanisa kutengeraiwo 2 kana 3. Tinonzwa kuti zvine zvakamira sei. Hapana chatingakuvimbisei sekutaura kwandaita chinobatika, asi toziva kuti mhuri yeZimbabwe vanhu vanobvuma nekusundwa nekutambanudza ruoko rwavo kuti mubatsirike. Aiwa shuwa handina kana chimwe chete handina. 170 kumwe ndovana vangu 170 ndinechati mushonga chikafu chii zvese pa 170 iwe yeno kuti pamwe handirika. Aiwa ndinotenda ambuya sekunzwa kwamaita. Ambuya Nyasha vakakuvara mugore ra1979 kusvika pari zvino muri kuona gumbo ravo riri kubuda iro ndo mararamiro avari kuita, ndo basa ravakaitawo munguva yehondo. Vari kuti zvinezvi hongu inguva yekurima baba havashande ivo kuti vasakurewo mumunda havakwanise. Vari kuti dai ndichiwana 2 kana 3 ndaigona kurarama. Vakazobatwawo shuga neBP zvakare, pakuti pakudiwa matablets eBP wotiwo shuga kotiwo zvakare mabandage pamwe nebetadine. Kana paine vanoda kuvabatsira tibatei panhamba dziri kubuda apo, zvinenge zvauya tinosvitsa kwavari. Tiri kuno kwaMutoko, ndakamirira Zim News Beat TV. Ndinoti ngatisangane mune mamwe maprograms. For now it's bye bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I die to see. I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yehondo Zimbabwe manya takabatesa tichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo Zimbabwe yehondo Zimbabwe manya takabatesa tichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe